Kumkanganisa chikoro ndizvo muremadza kwavakaita eubhadhari mwana wangu akabviswa mumhandara naRichard Chiwa ndokuremadza kwandokutaura uye Richard paakabvisa mwana womhandara chakanyanyondirwadza ndakanga ndamutrasta sababa ndiaitakura mwana kuenda kuchikoro akatanga kutakura mwana wake ari grade 3 nokuti pachikoro pano vana vepakopli vanodzidza mumvura saka tine mota dzatinohaya dzinotakura vana saka taibhadhara Richard kubva mwana ari grade 3 akatanga kutakura mwana wa grade 3 kuenda naye kuchikoro achibva azodanana nemwana abva azodanana nemwana mungu yakarichadzi hosha yauriponerwa ureti kudina yo nyaya handisi kuibvuma handisi kuramba nekuti iri kuGold College Street saka ndikumbira kuti kana ndakwaMajor Street ndozochitora takurisa vanhu vanzwe ndati nyaya handisi kuibvuma handisi kuramba nekuti iri kudai ndekwaMajor Street saka ndaikumbira kuti ndozodzoka zvangu kana ndabva kudai kwaMajor Street imimi ndinovautudza ndinovautudza imimi ndinovautudza zvokuita iragera izozoti naya mai makaimhanhora kwaMajor Street nyaya usiri kukoti kucriminal saka kuno kumaidzosa sei ndakaimhanhara criminal nokuti mwana ari pasi pe18 saka kuno ndazoyawo kwamambo kosi pachivanhu chedu mwana anobvisirwa machita kana abviswa umhandara saka handina tarisiro yekuti mwana wangu mwana akazomukomborera kumberi kwakaroorwa pana achamubvisa umhandara ato mwana wechikoro ari toenda kuchikoro izvozvo kutaura kwandiri kuita mwana wechikoro zvamakaendesa kwaMajor Street amai yakaroperera nyaya kwaMajor Street nyaya kwaMajor Street haina kupera ndakaripota nyaya
ndaripota nyaya ndofunga kana ndisingakanganise pani paunokwanisa mwedzi hatisati taenda kukoti saka ndakazoenda ndikazoona officer in charge wepamvurwi police station ndobva ndakurukura naye nyaya iyi ndikati saka nyaya yemamiriro yakaita inokwanisa iri kuenda kwamambo zvakanzi izvo zvinhu tu zvakatosiyana kucivil court munogona kunoitwa zvotoitwa zvekucivil isu yedu tomirirawo criminal court nokuti nyaya idzi dziri kutsikirirwa mazuva ano dziri kugara nguva yakati rebei vakatondiratidza rimwe doketi rine nyaya yakada kungofanana nayo ra2019 isati yambopuwa court outcome ndosaka ndakazouya kwamambo vedari munoinzwawo sei nyaya tibatsirewo mai vari kuda kubhadharwa mwana wavo akabviswa kubhadhara nemurume uyu haana kuroora mwana achiri kutoenda kuchikoro saka mai vari kurwadziwa dzimana performance imi mama itarisai mwana musikana ane makore mangani akakwanisa 17 akakwanisa 17 ndofunga ndipo pati pangangotanga kutariswa kunzi pavhiringidzwa ipapo akanga ane makore mangani akatanga kuvhiringidza mwana ane 16 years ambenodare pamwe ringangotanga kutarisa mumashure patangira nyaya nekuti ndokwabva nyaya mwana ane 16 years ndopatangira nyaya amai maonera tiriita nyaya yenyu mwana wenyu ari under age kuti muclaime anything kune murume uyu kuti nhau yacho inodzoka yoti imi maroodza munoda here kuroodza saka pacha muri kuda chii hakusi kuda kuroodza muri kuda chii sekutaura kwandamboita pakutanga mukufunga tinorasika ndataura ndikati mwana uyu wangu ane 16 years akakanganiswa uye mwana wechikoro zvekuti ndaitobhadhara mumwe ndiri kumangarira mari pamwedzi pega pega kuti atakure mwana achinotora mwana wangu kuchikoro mwana asingaendi kuchikoro mushure mezvo ndokubvisa mwana womhandara achiri under age saizvozvo nyange ari under age saizvozvo hapana pakuzoti kana aaage kuti aroorwe umhandara uchamera mwana achangoramba akadaro saka murume achamuroora hapana paningazodzoka kuna Richard kuti mwana wangu ane makore 20 chibhadhara umhandara uye wakabvisa mwana wangu ndosaka ndauya kudare zvichiri paground pane proof here yekuti uyu maagarana nemwana wenyu akakupai hombo kuti mwana ainge ari mhandara hongu ndinayo proof ndingati handizivi kana mudare ramambo umbowo hwakauya mushure mekunge taripota nyaya kumapurisa uyu akanga akufonera mwana takarekodha achiti iwewo ukabvunzwa kumapurisa unoti umhandara ndakabviswa pananga ndiri kubhodini usaudze mapurisa kuti ndini ndakakubvisa umhandara nofunga umbowo hwakakwana kuti Richard aitoadmita kuti mwana ndakabvisa umhandara haana kumubhadhara here mwana uyu kuti ataure zvinhu zvemapurisa kubhadhara chii mwana uyu iye Richard aifonera mwana kubva ipapo haana kuzomboonana nemwana nokuti mwana tanga kumuchengetedza pamusoro uyu Richard hati handigona kudavira nyaya nekuti iri kwaMajor Street handiti now asi at the same time pane nyaya mbiri dziri papa sekutaura kuti mumangari kuti nyaya iri kwaMajor Street zvechokwadi ndokwairi yakangomira yakadaro yakamhangarwa asi pane nyaya yechivanhu yandiri kuda kuti nditarisirwe nyaya yangu yekuti uyu Richard uyu akabvisa mwana wangu umhandara
inini hapana pandichazodya chimanda nokuti uyo akabvisa chimandara mwana wangu. Ndimona yeri panapa pane chivanhu chiripo chikuti havana kuda kuti ndoda kutariswa mwana uyo akapaza rushowa akapinda musha kumunhu asina mvumo. Mwana wenyu zvaakabatwa imimi pane umboyo here kuti akatidza mhere? Hapana umboyo. Pamba nokuwirirana. Asi zvinhu zvakatoitika pamwe chete, zvinhu zvakatoitika gore rese vachiwirirana. Ndakatombotumira nhume ndambonzwa angori marehwarehwa muna Machi. Ndakatiudzai Richard kuti uyu mwana uyu ngasiyane naye, mwana wechikoro. Richard ndakatotumira mukoma wake, mwana uyu ndakataura naye, vese vakaramba. Musikana ari mumota ari panze. Imbomirai kuti aningirika. Ya ndichimbofunga pane ruoko rakasimudzwa. Ndaikumbira kuti ndibvunze amai vemwana kuti mwana wezvaya ari kuboarding vakamudisirei vachimudzora ibaba mwiti muri baba uyu uye panopindurika imi muri baba wa Richard? baba basipenye anda mama zvakanaka. Nyaya iyi muri kuona ndiri kugomera nyaya iyi dai yakatangira kuno kudarira mambo isati yaenda kupamejasi kucriminal, nokuti takabvunzana mubvunzo muno. Mubvunzo iyoyo haina kusiyana maningi nechabvunzwa kucourt. Nawo saka zvinokanganisa zvinokanganisa nekuti takati mwana uya kuno akati enda kabata uyu pamwe anenge achiti handizvizivi handimi asi yozotorwa kuti kudare mama makabvuma kuti ndakaita sei vanhu kuda kuomuka zvikaita na hongu amai muri kuda zvenyuchi muri kuda kuti mubhadharwe nyaya iripo yekuti akabvisa mwana umhandara. Ipapo kuti titisu mwana akabviswa umhandara ndo pamuri kumhanya napo imimi kuti akabviswa umhandara. Ichokwadi kana munhu abviswa umhandara imimi vabereki hamuna chamuchadya. Asi panguva imwe chete iyoyo pambobvunzo pana kuti zvinozikanwa sei kuti akabviswa umhandara. Zvezvakuda iye manje kuti akabviswa umhandara kana zvakuda hospital kuti prove kuti akabviswa umhandara. Ndokuona matukuta kuti pakuda proof scientific yekuti akabviswa umhandara. Asi dai kurufuka dai makati uyu akatorana nemwana wangu anoona imi charge ndekuti akabviswa umhandara ndichadya chimanda. Anoona nawo kana madaro manje zvakutipa kuti tigomere kutize kuti akabviswa ichokwadi here kuti akabviswa umhandara.
Bvunzai. Ndandikumbira kubvunza kuti sekutaura kwandizivi kuti foni haishandise chapupu here, ende ndisati ndaenda ikoko ndanga ndisiri kuda nyange vari baba vanya kubereka Richard kuti ndivasiye ndisina kuvapindura. Mwana handina kumubvisa kuboarding, mwana akatopedza form 4 ndobva mwana akatopedza form 4 ndobva afoira, ndobva ndamudzokorodzesa form 3 zvakare kuboarding, akatopedza chikoro chake. Saka kuti ndizokwanisa vanga vavaviri, murume akashaya ndiri chirikadzi. Saka kuti ndizovakwanisa vese kuti uyu mudiki na uyu vachienda kuboarding kutanga form 1 neuyu akudzokora zvanga zvakuremera. Mandati uri kudzokorodza achienda pamvura. Ndinokupira zvokubvunza yamai. Ndinoda kuziva kuti imimi kana tikati Richard akakanganisira mwana wenyu, munoda kubhadharwa imimi. Kana yapera criminal hamuchaende futi kusiwo. Ini kutaura kwa inini kuzotouya kuno ndakanga ndakurukura na officer in charge Mvuru. Ndo vakatonditi izvo zvinhu izvo icho chivanhu munhu anofanira kuti abhadhare mwana nokuti akatora ari mudiki. Zvinhu tu zvakatosiyana kucriminal court. Vakatondipa example kuti munhu anogona kurohwa chibhagiro obviswa mazino. Kuno criminal court unogona kutotora munhu kwa mutongo wake woenda kwa mama unondoda kuti andiripe mazino akandibvisa. Ndi officer in charge vaindipa advice iyoyo. Ndosaka ndakazodzoka kuno. All right. Chita take up zvekuchikoro zvavari kubhadhara vaizoda kubhadharira munhu akakanganiswa. Vanogona kutadza kuzviita pane roko rakasunurwa. Pamusoro temizani nemachindei pane nyaya mbiri dzataurwa nachifu. Imwe nyaya iri kukoti icriminal handiti zvino pakuona kwedu criminal inoita basa rayo seravo vachitaura kuti munhu akaendeswa kudokta zvikaonekwa kuti ndo zvakaitika pane zvakaitika here yapera criminal ndo vanozopinda civil. Haiperi zvayo kuti yaramba kana kuti yaita sei, asi kuti order yacho ndeyekuti criminal kana yaita basa rayo yapedza. Hapana chakaipa nechivanhu chedu inoyo, inenge yakutobatsirika kuti chokwadi zvakati zvakatsvagwa zvikaoneka chokwadi. Ndava yekuti mwana apachirwa chimanda here inonetsa zvakanyanyisa. Mezha yacho dzimwe nguva ingatoita zvakanaka kana ashinake asita kusangana nemunhu. Zvino kana asangana neumwe munhu akazosangana iye muzonzwa paipai akuti aiwa aizwene mukomana ndiye akaita chimanda ichi matonga kare zvinonetsa. Criminal first kuita basa rayo yekwashe yecustoms yedu hairaswi inoramba yakamira. Yapera iyoyoyo vane right kuti yekudzoka zvinokuti zvakanaka. Kesi yedu iya yafera ine zvizhinjika, ine underage. Vachabvunza kuti mwana ari 18 here kana ari 16 kana ari 16 waitwa sei kana ari 17 zvinenge zvichiitwawo criminal. Kuwanika murume uyo ane mhosva, kunyange awanika asina mhosva yekwashe netsika dzedu haiperi, inouya asi inouya iyi yapera. Amai ndinonzwa zvakaona baba. Now inenge kuti paenda kucriminal kwake koti inogosvikawo kuti une mhosva uyu akatobata mwana ari underage womenza mujere 10 years. Aenda kujere 10 years uyu
imimi manje kamune makangomira chii ndo zvavasiri kuda havasiri kuda kuti vakamira chete for the next kana akondwa nenyaya anoenda asi havasi kuda kuramba vakamira chete kuti andomirira kuti azodzoka ndozoclaima zvinhu zvavo vari kuti ai asati aita kudaro anofanira kuti sei anofanira kuti abhadhare mombe yekukakasa kwakaita mwana pari kudzipa mambo nepekuti tinoziva sei kuti mwana uyu akakanganiswa chii umandara handizivi kuti matauriro andaita pakutanga kutongoti pamwe hachisi chapupu chakakwana mudare ramambo nokuti ndine audio yandakatepa uyu achifonera mwana wangu mushure maunge tabva kumaprocesses ese kutariswa kuchipatara ndobva ati wanza una nhungu here zvakanzi zvikanzi uenda kakudza kuti kana taenda kukoti unofanira kumira neni ukabvunzwa mukoti unofanira kutaura kuti wakandinyepera kuti une 18 years ukabvunzwa kunzi umandara ukabviswa nani unovanyepera kuti wakabviswa ndakakudza kuti unoti chii saka izvozvo ndichinzwawo achitaura inini ndikabva ndangovishawo kuti zvaari kukocha mwana izvozvo zvinhu zvaanoita sevari kugamuchera ndoda kukubvunza iwe baba yakagomba kweni pakafonwa neuyu ine pamakazofunga ndisafoni paaudio makamafungira kana ipapaka inini kutoisa kwandikaita paaudio ndaifunga kuti inoshanda sechapupu kucriminal court foni nokuti nyaya ndandatoripota kumapurisa kudhara naiwe Richard anodzana mwana wanyimi maidanana nachinovimba amunambovhura madanana makavata mese orai zvakanaka hapana chano uyu zvaari kuti akanoziva mhinduro dzakanoziva anoemba uyu musoro make nemuhana make mutomutaurira zvakaitika asi nemhaka yekuti nyaya iri kudare riri pamusoro hapana chaanopindura nhasi muno mazvoda mai isusu setariro hatigona kuti iwe chobhadhara zvinhu zvakati iye munhu asiri kupa information inotiita kuti timukone kuti iwe tobhadhara chinhu izvizvi now nyaya yake yekuti wakadanana here nani matanisa nachinovimbo iwe tikwete makarara mese oti kwete asi mumwe makari kuziva zvakaita sei izvo anozvidaira nekuda kwemhosva iri pamberi pake vanimoonaa saka haigoni kuendera mberi chimupa chaji uyu pasina proof zvino kuti titore uyo mwana uyo timutore timubvunze munomu kuti iwewo ndo mubvunza ndamubvunza umu hazviiti saka zvatakuita panapa takupa inonzi une zvauda kutaura ndisandaparadza nyaya yacho pamusoro ndisati mataura in future mambo kana achitaura hainterrupt mazvinzwa musazviite futi kana Richard kurikudza ari kuti haana kufambidzana nemwana akazotumirei baba vake kuya kuzotaura nesu kuti tiripi paripi kana vasina kumbobvira vapamusaka ndo zvandinazvo chete baba vakatobhuya musha kumba kuzoya baba makamboenda musha kwavo zvakanaka takupedza nyaya iyi kunomaina kupera mazvinzwaka regai ichitora mutsetse wayo
kumashure uko dai imi makatanga mauya kuzomangara nyaya iyi kwamambo isati yaenda kumusoro uko ava vaita sezvavari kuita vachipindurana ava nekuti mubvunzo yari kuita ndiye kuchengetedza information kuti dzirege kurasika information dzavainadzo kuitira koti iri kupi iri kumberi. Saka imi zvatakuti takuti ngatichipai mukana koti iri pamusoro peino yekwamejasuit ienderere mberi. Kana yaenda mberi imimi still munodzoka munonga basa richiita 20 years kana kudii ibundodzoka dare ramambo harife kana mukana mambo vano vasisipo inongodzoka as long as muchigara muno nyaya inongodzoka chiite futi mudare muchichema chichemo chenyu. Saka inini samambo ndakuti nyaya iyi ngaiprocede tinzwe zviri kuda kupi kudare repamusoro rekwamejasi nokuti inyaya iri mukoti rekwamejasi nechekare. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.